Right, muri Zimbabwe makadiko kumatima nenyika kwese kwa muri zita ndinonzi DJ T1 tiri pano pa Tichkach MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. So mufaro wangu kudai kusangana nemi nyama nemu yazviri pamwe chete. Right, ndadzoka zvakare ndine nyaya ndinayo nhasi yatati rega timbodainze chiremba venyu, chiremba wevanhu, chiremba wemhando yepamusoro, Sekuru Chiwa, ng'anga yekunyanga tati aiwaka. Regai sekuru mumbosangane nevazukuru nhasi tichibvunzwa mumwe mubvunzo uye wachititsanangudzirwa zvimwe zvezvimwe zvaunoziva kuti zvinobatsira sei. Sekuru makadi? Tiripo makadiwo. Tiripo sekuru. Kuri sei kunyanga? Kunyanga kwakanaka. Kuri sei kuchirungu? Aiwa, kuno ndo kwatiri. Aiwa, tinotenda. Right, wazukuru vari kupona here sekuru? Zvinhu zviri kufamba zvakanaka kumatare, vanhu vari kufara, vamwe vari kudzoka vachitenda. Nezvakasiyana. Ndinotenda kuti basa riri kufamba zvakanaka chose. Ichokwadi. Aiwa, ndinotenda sekuru. So nhasi tati Sekuru Chiwa regai timbosangane nemi muchisanganawo nevazukuru muchivatsanangudzirawo mamwe mashandiro amunoita zvichida vamwe vazukuru vanogara vaine mimwe mibvunzo yavanokwanisa kutibvunza isisu yatinenge tisina mhinduro. Saka kuuya kwenyu kunogona kutibatsira kuti munge muchitsanangudzira vazukuru kuti munoshanda sei. Panapa mukatarisa tine zvombo zvatichakubvunzayo, ichi chii, chinoshanda sei, zvakadini, zvinodini. So sanganai nevazukuru sekuru. Aiwa, ndinotenda. Ndinongofara kusangana nevazukuru nyama nemweya zviri pamwe. Chidzoka nerezuro nerema rimwe zuro. Chazvinoita kurwendo rweupenyu ndechekuti kana une pawamboitirwa kana kuti kubatsirwa, usakangamweba. Vamwe vedu mabasa akavhara nenhau yekuti akabatsirwa vaawana basa, zvinhu zvatanga kufamba vaakangamwa kuzoenda ndoitirwa futi. Muroyi haazororiba, akaipa haazorori, anoramba achingomuka chete. Saka kana tine kwatinoenda ngatirambei takangodzvanya, upenyu hunofambirwa. Ndizvo zvandinongotsanangura kumhuri yeZimbabwe. Alright. Aiwa, ndinotenda sekuru. So thank you very much. Right, ngatimboendei pane nhau yamaimbotsanangura sekuru. Makatsanangura nyaya dzakawanda, mukatsanangura nyaya dzemagamba kunyanya panyaya dzemari, wanoita mabhizinesi, muchitaura imimi kuti munoshandisa magamba. Ndo patoda kuti titangire ipapo. Maita henyu nhasi maita rombo rakanaka, ndamatakura magamba acho. Alright. Magamba ari pakasiyana. Magamba andinoshandisa kana andinogoera vanhu haana ropaba, haana mhiko dzakawanda, hazvisi zveropaba, asi anotoenda kutambanudzira pfuma, zvinhu zvikafamba zvakanaka. Uyezve chechipiri, magamba anoshanda zvakasiyana. Kune gamba rechaunga chevanhu zvekumachechi, kune gamba rezvemabhizimusi, kune gamba regoridhe. Nhasi ndauya nazvo kuti zvijeke nekujekesera mhuri yeZimbabwe. Ndichatanga nevanoda kuita zvemachechi. Vanoita zvemachechi ndine gamba rechaunga chevanhu. Rinenge riri gamba rimwe cheterozve rinogona kukupa nhau dziriko dzichauya padare rako kana kuti pachechi pako. Riri gamba rine mwenje futi rinoona zvakawanzika. Regai ndikuratidzei gamba iri rapa iri. Makatoritarisa wakaita sekuti muchinjiko. Unenge wakatakura muchinjiko asi uri mushonga. Igamba rinounganidza chaunga chevanhu pakereke. Igamba rinogona kubatsiridza futi kunewe unobatsira wacho, wanokutenda zvakakura. Saka kune vanoda chaunga chevanhu nevanoda mwenje wepakereke kuti aone zvakati nyanyei, ndo magamba atinoshandisa rakaita seiri, ndo gamba rekereke. Mushandiro unoita gamba iri mushonga wekuti unoita wekupfupira, uchishandisa upfu, uchitaura kuti wewe ndakutora pano kwa Sekuru Chiwa, wakumba kwako ndakutora pano kwa Sekuru Chiwa kunyanga, ndoda kuti undondishandire kuunganidza vanhu pakereke pangu, nekuti nditendwe, nekuti ndione zvakanyanya ndichibatsira vanhu, zvinhu zvichifamba, vanhu vachiungana, vanhu vachipora, uchiisira upfu. Wapedza unoisa mukati mekapu, oisa upfu, rinogara riri muupfu. Zvinhu zvakutofamba zvakanaka. Kana pari pachechi, chechi yakutozara
kana uri kuita zvechechi izvozvo vanhu vachiungana asi wasi kukupawo chekudya nechekupfeka kana kuti cheuwiri rinobatsira futi kuti uwane chekudya nechekupfeka pane zvauri kuita kana kuti zvibhadhari rinobatsira kuti zvibhadhari. Alright. Saka ndio mufambiro wezvinoita kumakereke. Okay. Saka muchidimbu sekuru muruda kuzama kutaura kuti kutoti vanhu wawande kana kumachechi kuya ndo zvinoshanda nekuti munhu anga achiona kuona kwa muri kutaura ndekwe kuprofita. Ndinotenda igamba rinene mwenje zvese. Okay. Uchinge wazopinda mumatare ndinozokuudza zvaunenge uchiita mashandisiro aunodi aunoita. Apa ndambokuudzai muchidimbu. Ndo jamba ndoenda pane gamba regoridhe. Gamba regoridhe mai wacho ndiye unoyu wemukuona ane rudzi rwenhundurwa uyu anogarawo futi muupfu. Okay. Panapa pane mushonga uripo wamuri kuona uri apa. Uyu mushonga pane ndarama iri apa futi iyi. Alright, iyo yesimbi. Anofamba nemwana wacho unoyu ane rudzi rwenhundurwa. Okay. Uyu unenge unaye muhomwe uyu anosara ari mukati meupfu. Okay. Akazorora ari mukati meupfu. Uchibuda muchienda kubasa mongosumira zvamunosumira. Uchitora unototaura ndakutora kwasekuru chiwa nda kuti undondishandire zvino nezvino nezvino sawira. Wosumawo wadzimu wako ndinasawira watinaye wetiri kufambidzana naye hatisi kukushorai asi toda kuti tifambirane. Wotora mushonga wangu woenda. Hazvisi zvinhu zvine ropa. Okay. Zvine mhikoba. Haufani badzi kungosangana nemudzimai wekunzi uchikushandisa zvinhu zvangu. Okay. Unofanira kungoti mukangoshandisa 3, 4, 5 days motoita mari yenyu sekugoridhe, motoita mari yenyu, motodzosera gamba rangu, mozosara muchiita yenyu zvinhu zvamunoda pasina kutongwa kana mhiko kana chiba. Okay. Saka wamuwane mubvunzo sekuru kuti magamba enyaya munhu akatora ukashaisha mhiko handizo zvinozopanduka here kana kuzoita zvidhoma zvekuti chinoita hazvipanduke asi unondizisa kuti ndinipinda kanganisa tionesana asi kana une nharo dare richaitawo nharo. Okay. Asi zvakafanana kune vamwe vanotochema kuti tiri kuwana mapoints patiri kushanda kubva tichitanga. Kana watora iro revashibhiyana regoridhe pakutanga haushai 800 grams to kg. Chero wangoita zvinenge zvataura dare chete. Okay. Zvinofamba zvakanaka. Kozoitawo vanoda gamba rezvebhizimusi. Remabhizimusi rinenge rakadai raro nderehondo revane matambudziko. Ndichaenda ipapo. Okay. Vanoda zvemabhizimusi unongosumazve wopiwa gamba rako rondogara mukati mehupfu mungave muchitoro kana muchigayo. Okay. Ukangorisumira zvendinenge ndakutaurira upfu wakatorisira hauperi upfu wacho wakarisira upfu. Vanhu vanotenga unge wachafa musiwo. Vanhu vanouya vachingoda chinhu chiri kumwewo vanotojamba zvimwe zvitoro. Ingave free market, angave madomasi ari kutengeswa, ingave airtime. Mashandiriro andinoita pane zvebhizimusi ndinongoti as long riri bhizimusi ndosimudza tichishandisa mushonga werudzi rwemagamba. Zvinofamba zvakanaka. Okay. Kune vamwe vari kunetseka pane gamba rezvehondo unenge uchinetswa mumusha. Vamwe upenyu hwavo kune vanga vambori nemari asi izvozvi hapa wasisina. Upenyu hwavo huri kuvharwa huchivhurwa nevapenyu. Ndine gamba rehondo. Okay. Ndinaro rekuti kana wangoriisa mukati memusha wako zvinhu zvese zvaringana. Alright. Saka nokufamba kwenguva tinozoonesana kuti zvinofamba soso zvichifamba so zvichifamba so zvichifamba so asi handishandi zvine ropaba. Okay. Ndinongoda kuti mumwe nemumwe ane zviri kumunetsa hondo izorodzwe rugare rutange kudiwo. Hapana asina zvipo zvake. Saka ndinongogadzirira pachipo chako cheunacho icho chocho. Zvofamba zvakadi zvofamba zvakanaka. Alright. Aiwa tinotenda sekuru. Saka pamagamba apapera here apa? Pamagamba ndapedza. Alright. Ndakatarisa apa ndikuona pane iro dende iro nderei iro. Ndinotenda hangu. Mune mushonga wangu werudzi rwemamwe magamba anenge arimo aya agoverwiba. Ndiri kuchengetawo musha nekudii. Okay. Pamasuo.
Alright. Alright, saka agowerwe vanhu. Agowerwe bandi. Ndinofamba pese pendinofamba rwendo. Ndinoenda nawo. Okay. Alright. Ko panapa tikatarisa panapa tikuona pane rakaita pfumo iri. Maita henyu kune vari kunetsekana nemunhu waanotoziva kuti mupenyu. Mumamisha kune vari kunetsekana atadza kuroorwa atadza kuroora akabata chino chinoparara akazama chino chinoparara. Unouya mukati medare rokuudza zvawafambira usati wazvibvunza. Dare rakuudza zvawafambira usati wabvunza. Zvodaro unogadziwa mubikirwe waunoitwa wopiwa pfumo iri. Wapiwa pfumo iri wonzi enda kusango. Okay. Kusango ikokoko mhuka yaunosangana nayo haikutiziba. Okay. Unongoona yakapusa. Kana uchida kuti munhu yeye aparare kubva watongobaya pekuti unobaya kusiya yafa mhuka iyoyo. Okay. Asi kana uchida ungoti iwarning uda ungodi unogona kana ungotekedura gumbo zvekungori kwadza mbishana. Kana ungoibaya nzewe wobva waicheka. Wosiya zvakadaro wodzoka hako kudare. Uchisvika unosangana neshoko rekuti kune zvakadai zviri kuno kune mwengi wako iyi. Unotonzwa kuti mwengi wako atsemuka nzewe yese zvangotanga zvega. Kana kuti mwengi wako angobayiwa asi ndokuparara kwaaita. Apa tinenge tiri kudzosera hondo nehondo. Zvinenge zvamubaya zvinhu zvake izvozvo. Okay. Hakuna mushonga unondouraya munhu asina chaatadzaba. Alright. Zvichifambirana negano iro futi. Gano rabva usiwa nasekuru anogara pandira achienda nyika dzimu hakuna munhu akazozvishandisa. Ndini ndaita wechipiri kurisenzesa gano irori. Okay. Unoti kana pane mhuka yawawana ukaita mhuka yawawana iri gano iri wobva wandorowapo uri kuda. Kana uchida kuti aparare munhu iyeye akutambudza unobva watongorowa musoro kusvika waona kuti mhuka iyeyo yafa wozodzoka kudare. Ndobva ndakuchenura kuti pasazove nezvino nemhepo inokuteeraba. Okay. Asi kana uchida kuti akwari unogona nangogura gumbo. Asi hazvingoitwiba usina kutanga wabikwa mudariba. Chinotanga idare. Saka kutaura kuti mhuka yaunenge watoona iyoyo munhu yeye. Ndiye munhu yeye wongo. Okay. Ndiye munhu yeye. Saka tomboti lese inini ndangowenga munhu ana mhosva neni ndikauya kwamuri ndikati sekuru ndipei ndokuda kundo hazvifambi zvakanaka unenge utozvigokera moto muziso. Okay. Nhasi uno uyu muri kuona kupfeka nguo tsvuku kudai yenjira iri. Ndoda kumboshanda nevanhu vari kutambudzwa asina zvawakatadzaba. Wambosunungurwa handisi kuita tsitsiba. Okay. Anobvira kuziva kuti ningi andinetsa ningi akandidzingisa basa. Ningi ndakamudzidzisa kuendesa kuchikoro kumudi akazonditi hausisiri type yangu. Uyai wari kutizwa nevarandakadzi. Anodzoswa negamba apa handikwadzi handidi ndinodzosa ndichishandisa gamba. Ndore ndinoshandisa. Zvinozofamba zvakanaka. Hazvidi ropa zvinoda upfu. Upfu hwemunoona hurumu mucherechedzo wekuti isadza riri kudyiwa. Haubikiri sadza uchiti ndiri kupa magamba nekuti hauoniba kutaura kwawo kana kuti kufamba kwawo. Zvakawanda zvinoitika makarara. Saka hapana ponoti ndoda kubikira zvasiyana nezvidhoma zvekuti unobva wazoti zvikurungira bota unobva wazodi iwe unongozviisira upfu chete zvakakwana zvakadaro. Aiwa ndinotenda sekuru nekutsanangura kwakanaka. Ndinodara kuti vazukuru venyu vari kuzvinzwa. Inini kuda kutongozivawo tichiziva pamwe chete nevazukuru venyu vari kunze vanenge vachidawo kubatsirwa. Saka so munhu kuti zvinhu izvi zvifambe zvinoita pafoni here kana kuti anenge achitodiwa mudare munhu? Vanhu vari padhuze uyai kudare. Ndinoshandira hangu pafoni asi munhu ari kure. Asi chakakosha uya ubatiwo line pane vamwe. Ndo mashoko andinogona kukusiyira. Alright. Saka munhu ngauye padare. Munhu ngauye padare. Wosvika uchiudzwa zvawafambira usina kuzvibvunza. Alright. Aiwa ndinotenda sekuru. So pane vamwe vanhu vanozotya. Inini pane mumwe mandinombofamba ndichizombonzwawo kuti hanzi ukapiwa mushonga nen'anga ndoda kuti mubva mapapatsanura ipapo. Vamwe ndo vanenge vazofamba kumaprofita achiti hanzi wakazoenda kwasekuru Nhengi wakazopiwa mushonga uya wakapanduka. Inopanduka here mishonga ya? Handiramba hangu kuti kune mishonga inopanduka iriko. Asi zvinosiyana nekuti chauri kubatsira nacho ichi
wazvionepi? Zvangu izvi ndezvinhu zvaitwa nasekuru wangu akazoparara wachi akazoparadzanawo nesu achienda nyika dzimu. Zvikadzoka zvagara pandiriwo. Pamwe pacho zvichitori noruchengetedzo unenge uchitotiwo kana ndikagona kutekedzawo basa iroro zvindichengetewo. Ndo mumiriri wazvakaita idzimu remumusha ndichiteerera nenzira dzawaishandisa dzemagamba zvese. Ndo mumiriri wazvakaita chandinopa munhu achipandukiba. Aiwa, ndinotenda sekuru. Musati madaidzira phone number dzenyu chipedzisai netsvimbo yamakabata iyo muchitiudza kuti yakamira sei. Wakawanda wanoiziva. Pane umwe asina kukuonai, atanga kukuonai nhasi. Aiwa, ndinotenda. Tsvimbo ndo yamuri kuona. Zvinhu zvakangosiyiwa nevakuru. Ino chimiro chayo cheinacho. Ndinotenda. Alright sekuru, aiwa ndinotenda. So wanoda kukubata sekuru phone number dzenyu dzinoti chini? Namba dzenhare dzebhadhi dzinoti 0783 924 180. Alright, dzokorodzai futi. 0783 924 180. Alright. Aiwa ndinotenda sekuru. So thank you very much. Maita zvakanaka matitsanangudzira izvo zvakakosha kuti vazukuru pavanenge vachiuya kana kuti vachikufonerai vanenge vachifona vachiziva kuti vari kudei uye zvakare manyatsa kupatsanura. Saka mukazoona muzukuru ako kufonerai kutaura kuti anenge ane kakunzwisisa kwaaita kuti no sekuru ava zvandiri kuda vanogona kundibatsira. Saka regai ndiwaredzere runhare zvichiita wopinda mumatare. Right, muri yeZimbabwe ndo sekuru Chiwa ng'anga yekunyanga wenenge ndokutaura nawo pano. Ndofunga manzwa nzewa hadzina munin'ina unoda kuwabata foni ndo dzawataura zvakare ndo dziri pa screen idzodzo mowabata motaura navo. Kana mwene mwemwe mubvunzo namba ndidzodzo munowabvunza sekuru pakadai panoitwa sei munenge muchiwirirana. Isisu chedu kukurukura nawo tichinzwa kuti zvakamira sei. Pane zvese zvawataura kana waona iwewe sekuru Chiwa waine chekuita neupenyu hwako wabate zvinhu zvifambe zvakanaka. So thank you very much muri yeZimbabwe. Mune mashoko here ekugumisira sekuru? Wane shungu achafara. Upenyu ndehwekufambira. Upenyu hunofambirwa hazvingouiba, unofanira kufamba uchifambira upenyu hwako kuti zvinhu zviite zvakanaka. Saka wanenge wachida matari ngasangane mukati menzvimbo yenyanga chakanaka chionekwe. Ndinotenda sekuru mazvita. Thank you muri yeZimbabwe mazvita.